madambosse vaenda kunoona murume wavo kuGermany. Zvabva zvangobuda sweet. Kettina abva anyora akati vaiti mwana haasi wamhofu. How far BP? I just smiled watching this beautiful family. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunairira muHarare naika tangoti tipe update ka kumusha kuri kunaka zvokudaro. Okay, saka madambosse avo vaenda kunoona murume wavo. Wanga uri mufaro bedzi. Mhofela vachiona Dzabu for the first time. Kwatonzika mhofu musakangamwa kugadzirisa nhova yemwana imikani chishona chedu. But it was so beautiful. Mwana asmaila akafanana nadhedhi vake. Vese vaya vaitaura, ina handina kacho ndakambotaura, ndiri kuti kune vaya vaiti mwana haasi waMhofela, yezvo zvanyadzisa ka mwana achionana nadhedhi. Isn't this sweet, guys? Wow.